Hey. Maini. Ah, what did I do? Hey, how are you? Zvese marara masikati. Oh. Mutambiri. Ah, mutambiri. Oh, yeah, yeah, yo. Wakasara mushe? Ndakasara mushe. Ah. Makadii vangu? Handiti, handiti, what is it? Handiti. Aiwa, good, good, good. Parise bati. Alright, mama waya medium. Eh, mamutira vasara panzana. Oh. Eh, vasara panzana, vambobata bata zvo. Ah, alright, ndakatotsva. Ah, ndambotsvaka mvura yekumwa, nyota yakatongova. Oh. Eh. Alright. Alright. Ah, alright, pambo. This guy is hot. Still hot. Hello, hello, hello. Hello, Hey, welcome. Madzoka sisi. Ii, titambire. Ii, ila ii, sisi titambire wena. Eish. Nayo. Ii, chii naizvozvo? Udanze pamidzi iwe. Mapfekere rudzi yakadai. Ha? Ndaita sei naye sisi? Saka vamasvesve vatopinda muno makapfeka zvawakaita izvi. Ha? Ah, ndasina kuona hangu vachipinda muno vatosvika. Makotosvika here? Maemesa. Eh, taita sei Ah ah. Dressing handitoidi. Oh. Izvi handizvidi pamba pangu izvi. Alright. Izvo wajamba bhodha izvo wakufarisa. Oh, ah. Eh. Izvo zvisungano unochinja. Aiwa, ii sisi, muchangosvika mufunge, Eh? ndinokumbira ruregerero. Aiwa, ndiri kunyepa ndandangoti Izvo wakashama naiweyo. sisi wangu mandisvodesa here sisi. Ndandangoti sezvo ndiri ndega pamba chete asi handina kutozoti muri kusvika nhasi ani makanga mati muri kuita one week. Apa dzitori 3 days. Iwe haundiudze zvoti ndoita one ndinopinda pamba pangu ndep nguva yanenge ndangosvika. Ndakakupa chijamasi cheyo ukanditi iye handidi zvakashiringira. Kuichi jamasi chinenge chakashiringira ndechipi? Sisi, sorry henyu sisi ngoti ndakangozvionawo paTV apa musi uno ndikafunga kuti pamwe zviri nani nekuda kuti ichi ndaitochipfeka hangu mukati. Ih, Saka pandangozviona paTV Enda unochinja, enda unochinja. Enda unochinja. Aiwa, sorry henyu. Enda unochinja. He? Ndokumbira kuti mundiregera handisi kuda kuisai pamuedzo chokwadi asi izvo handina kufarira shoko ramataura sisi. Rekuti Sorry henyu pamati kuisa pamuedzo aiwa handina kusatozivawo mufunge. Sorry henyu sisi ndinochinja titambire sisi. ha regedza bhegi rangu, regedza. Ah. Two minutes usimama kuti ndamezi pamwe. Kuchii? Ah, gara pasi apa. Chiko chavo chinidhonzera. Kunezera kuita ndechine naye. Asi hauna kuona iwe. Saka munonetsana chii? Muchamunetsana kwacho. Aita sei? 2 minutes amatosvika makutanga kunetsana munhu. Chii? Hauna kumuona here iyewo zvanga akapfeka. Akapfeka chii? Kani kabhanchu tanosvika uko. Hauna kumuona iwe. Saka zvine problem ichi munhu anga akasara pamba pana pari one. Ko kana akachibva kugeza? Pakauya panapa akati hazvigoni zvekupfeka zvemamini. Ndakamupa jamasi akati inoshiringira. Munhu akangosvika pamba basa obva atakwata zvese. Ko kana ainyara kutaura? Ini chiri pamba pangu ka mapfekero akaita nhandisvika haana kuzvifarira. Nditomboti dressing yakadaro. Auzivewo zvinhu zvekupfeka kana munhu uri pamba uri one. Zvangofanira izvo ndakaenda nekuVictoria Falls kwatadzoka. Dressing yako wakaona zvanga zvakaita mama. Unenge ukapfeka dressing ino appetizer. Iwe chacho hautombodi kupfeka zvinhu. Wouya kuno kumba unotanga kuti teke teke nemusikana basa. Chandakaipedzera mari yangu kuenda Victoria Falls kubaya mota ndakahere chimota. Ndosvika ko futi unoramba kubatwa nini. Saka takafambira ichi. Nyaya Bota hauizivi. hayo. Nyaya hauizivi here? Unenge Zvandorambira unenge hauizivi. watsvege tichinje nzvimbo ka kuitira unoita bota sango. Bota racho unoitira ku munhu wasvosvika bota kuita mamudzo. Tokwidza BP yo. Takatowesta mari yangu kutohaya mota. Usvika kuno unotenga unetsa nemusikana kuti basa. Siya musikana basa aite zvari kupfeka. Saka uri kusapota tapfeke mabhamucheti. Anga ari ega panapa iwe wangoribhira atakati sikwe. Atadze chii angopfeka because anga ari munomu. Ai. Dai wamuona ari panze peyadhi Izvo zvavanhu vanoda kufamba vakashama unozvida uchandiona ucharipisa ndakuzvipfekawo. Ipfeka, Ende kana pfeka ndakupfeka munhu. indotonobuda Pfeka. kumashops ndakadaro. Ini handitodi kana mapfekero ayo. Ini handipfeke kwamba ndipfeka mapfekero ayo. Ini handimadi pamba pangu. Eh. Uchadzidza rini? Uchadzidza rini? Kudzidzei? Kudzidzei? Amen. Zviri kwauri ndamboedza kuita zvose but hauna chauri kudzidza still. Unotira kuita zvese womboenda nekuVictoria Falls unokuita sorry. Sorry yacho woramba futi nerudo. Saka chandakanga ndakakuroorera chii papa kana uchiti undinyima marights angu ekuti ndokwanisa eh, zvinenge zvichirimo mupfungwa. Zveizvo. Ndofunga nemaroora akandiita zvekundibhucha bhucha zvekuenda ndine chibhandeji. Ndofunga ndonosvika ndonokufadza. Saka wakadii wakagara wakataura kakuti hakuna bota racho ndakakugara ndisina kuenda kwacho. Sorry yacho inobatsire chii kana ndingadana kukuita sorry kuti kunogara. Sina kumboenda kuVictoria Falls. Kubva nhasi dzidza fambira netime. Ndidzidze ichada ndidzidze. Dzidza ufambira nenguva. Ndakatonyara yeu pepe akatigadzisa akatiyananisa pa ndiwana ndatonyara. Ah, kana ndiwana ndakatonyara futi pekuti maini ndakatova respect of ndakatovateerera pepe. Ndakatoona kuti maini kugara kumusha but chivanhu vanotori nacho. Vanotoziva chaizvo kuti zvakadai zvinogadzwa so. Meno. Kuti zviusiro shungurudza mwana wangu unoita ngoromba 1000 US saka Macho mai ndoda kushungurudza ndoda muudza nezvekupfeka nezvekupfeka. Iyo iyo. Andari pamba pangu. Eh. eh. Ari pamba pangu saka ndotomudza zvandinoda. Iwe uchipfeka wakazvikadaro pamba pangu. Pfeka wakazvikadaro. Uri pamba pangu. Aiwa iwo vanhu vanofamba vakashama unovada chaizvo. Ndofunga wasekirira kwaona iwe. Ndofunga wamuona chete iwe ndosaka uri kumutsigira. Ndozvaunoda ka zvevasikana vanofamba vakashama ndozvawajaira zvekunyenga vasikana. Handambomuona. Eh. Jara unotendedza vasikana nebasa pano. Ah, manje zvaa zvako izvo. Ini chandoziva zve devil is a liar. Iye undotomuona samainini wangu chaivo chaivo. Zvako zvokuti ungatofungira kuti ndingadana naye izvo. Kutopedza. Hakuna kuti Tibvirei apa nyararai. Munongodaro. Eh. eh, vevana vese mainini mainini mukazodini navo mainini. Pfungwa dzemunhu tema dzinongofunga kuti eh. kumbofarira nemunhu chete watorana. Farira nemunhu chete watomuchera. Tichaona kunoira chimbo nedoyi. Manje manje kana kuwaira saka. Sisi. Ii, ndafara mufungi. Handimbode kunyeperai. Ah, ah ndafara. Eh, kwakurisei ko tiudzei vakomana vakazongondisiya kapaya ah. eh, ah, makandisiya ndakarwadziwa vakomana ndakamboda kuridza mhere ndikati ah ndoita seiwo pamwe vangu vasingade kuenda neni mufunge ndi ndakakulinga ika nevanhu vemota vayo aiwa eh? tangoita kuti pamba pano munhu anosara iye asi mukadai makandiudza kasisi kuti ndozviripo pane kuti monditi mhanya utenga chingonge chotana chidoko ah musadaro sisi because nazoni ndakakuti sara waitsavo because waida kukuenda Ko makazondisiire makazopindwa nemweya upi? Ah, iwe here? Eh. Ha? Makati ndingakukanganise here kusasasisa ndaingogara kana kubhuti chaiko ndaigara. Zvipiko kunobonakidza uko. Kuinda. Ah. Hmm? Aiwawo, tinatozvidemba tisina kumboenda. Kunombonakidza uko. Aizvi. Zvipiko kusinganakidze. Ah. Eh. Tinatozvidemba tisina tomboenda edisi. Ah, musadaro imi. Ah. Eh. Kuinda um, uh, chii chakaitika mapopo maisanakidza kuona here eh. eh, muchirara muhotera woma musonyatsowirirana mm. ah, shame asi mufunge ndakakuroterai hope muri uko mufunge asi mairatidza kuti muri kufara zvakanyanya ini ndinoziva ndakatombonamata nehope idzodzo ndikati inini kambuya vangu vaigara vachindiudza kuti ukarota uchifara unosuwa ndikati ah, something bad chichaitika kuningirikini uku ini saka ah, oh, ndomafambira zvakaita ndakatokuitira minamato asi oh. mm. asi chii chakaitika naisisi kutadza kufana masvikakura uko chii chakanetsa naisisi wangu takakuridza dzimba matenge eh. eh. tazokudzako but eh. Pakaoma. Ah, panga pakaoma, tambofarisa. Oh. Mm. Yeah, it's okay sisi mozongondiudza henyu mafila kuti masununguka kundiudza. Ndochona kuti maronda akapora ka. Aiwa, haa maronda akapora. Eh. Akapora. Aiwa, zvinokudzwa sisi. Mm. Aiwa, ndinotenda ipapo. Ha, asi makuwirirana henyu here? Eh. Ndizvowo. Ah, don't worry sisi tichavaka munamato. Andite. Eh, aiwa tichavaka munamato kuti zviite. Imba inofanirwa kumira by ginya. Varume mazuva vakutora ginya ginya chaiyo. Eh. Aiwa zvinoita. Ngatimboona. Zvinoita dai kunonzi makaenda neni sisi ka. Taivaka minamato. Ende maitozoona kuti maitozopedza one week yamamakataura kuti muchapedza. Ndavaka munamato. Inini ndikavaka munamato ka kana pasi panodhirika. Eh? Munounza panodhirika kuzengezera kunge earthquake. Maproblems ari kunetsa akaita sei? Akapera. Akapera.